kulendi. Tiri pagore rekungangurwa ipapo ndiri kuona Prophet Uebert vari kubudikirawo vari kutaurawo mastatement masasi. You know what, gore rineri zvakawanda zviri kuitika, but to cut the long story short, poti ngwara rakamiswa, makambaniwo zviri kungodaro zviri kungonetsa, zviri kungonzi zvingazimbomira zvidomboongororwa zvimbonointerview kuti zvakamira sei, even though iye akanga ari kutaura achiti vamwe vari kunditi unozoruza makambani unozodei, so akabheja akati hanzi nditori ready kudzokera kunogara kumusha kwaamai vangu ndichisapota munangagwa. That was poti ngwara. But Uebert ari kubudisa statement iye ari kuti zvoni a flying that he has no one to advise it follows the corpse into the grave. Tichitarisa pane nyaya yemakofini mairi, futi yaya yakataurwa chinzi naUebert ndiri kuona makofini mairi pobva paita nhunzi iri kuteera chitunha mukofini. Apa kundivhiringedza. So inini ndambofunga kuti pamwe zvichida pamwe ndimagaya ari kutaurwa, because pakambosungwa magaya ekutanga paipa, guys, if you still remember kuti akatombotorana naiyeyu futu ndobva vayano ameno zvavainoudzana because magaya akati ndiye akatovhizitira Uebert kunikeni kwake ukaza umana kuti vanonoka kana Uebert uchingosvika chero ungava uri Java, ungava uri Makandiwa, ungava uri ani, timu remakamera rinenge rakatogara, uchingosvika chete svika vatotora then votoisa zvavo pamaplatforms avo. I don't know, maybe zvanenge vachizviitira mareasons avo, but kazhinji kacho vanenge vaagree because zvinenge zvisiri something zvokuti zvinenge zviri privacy, because office yake I'm ndopa inenge iri futi ipapo, saka ndopa vanozongodzoka vongosangana. But nyaya iri kundinetsa ndeiyoyi yaakutanga kufa bakuti zvoni a fly that has no one to advise it follows the corpse into the grave. Ime chitunha chikuteerwa ndichipa. What is the meaning of this statement? Because izvezvi tato munguva yekuti ukangotaura chero statement tinechida kuti tiri analyze, because we want to know. Tisinganzwisise tiriwana nonokonzwisisa kaizvo, saka tikaona uchitaura something totangofunga mafungiro edu, totanga kutokuti but apa unenge uri kutaura ninge, but kana uri kuti manje uyu ningirikini kudonha adonha zvake fly iri kuti ningina isiri kutendera inoningirikina. Does that mean kuti Mnangagwa apadhuze kuenda here? Ndozvazviri kureva here izvi? Toti Mnangagwa apadhuze kuningira, because ina handisi kuzvinzwisisa, because zvacho zvakawanda kazviri kuitika, akataura zvakawanda in that prophecy here. Tungwara rakabva angostopwa obva angomiswa kuti baba nini chimbomira zvisi zvamuri kuita, akatrayawo kudidi maways ake ekuti aita se ajaira, because iye anenge achibhilivha kuti haasi kushandira ZANU-PF asi ari kushandira hurumende, anenge ndeadvisor but ashanda ari under hurumende mukubata nyaya yacho. Badzokera neruseri aiwa tadai so chichi baba zvakadai machacha bvadzoka futi zvikanzi after watoita futi another nigirikini yawaita iyoyo, after wasangana napresident vatondudzwa kuti ndikuudze kuti umire. Pakanakidza kani. But I always tell you guys panapa, inini ndiri munhu chandakanakira ndogara ndichiuya ndichitaura kuti uyu haana kwaari kusvika nenyaya yake yaari kuita yeti amene kuti chii wakawanda vakutonditi asi unenge uchiprofita kana uchiita sei. Aiwa kutongoziya kutaura kungotaura ngode mushonga mukanwa izvo zvakanonzi kamuchero kwekuziva. But iyi yataurwa naUebert this time around ndoyega iri kuti shamisa iyi, handisi kuziva kuti zviri kunyanya kufamba sei papapo. Ndakufunga manje, is it another prophecy? Maybe prophecy yaina ndanyanyonzwisa, because inangu zvemachechi ndagara ndiri munhu asinganyanya zviteedzera stereki izvi, ndechingoti zvemachechi zvazvida kuti ndinonzi atimirire kuudzwa zvekuita nemuprofita mastatement ekwatungwararaya. I'm one of those guys vasingabhelieve mune maprophets zvekumhanya, but kana pachinge paitika nyaya dzakaita sedzidzidzi I'm one of the guys anokurumidza futi kuuya achita kuti mavanzwa kazvavari kutaura, saka ndichadzoka ndichikudzai imwe, but ndisandaendaga ndishandise mukana. maZimbabweans ese ari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastudy permits, even those who are outside South Africa, as long as iwewe une passport yacho, chinodiwa chete papassport yako iyoyo entry stamp yekuti wapinda muSouth Africa. Saka pamunobva unoona diaspora kunoita zvamunenge muchiita zvezvo, as long as passport yako ngone entry stamp unokwanisa kubatsirikana. Mazuva ano zvanyore for company registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients. Better education research, because they provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening
of FNB business accounts for local and international clients, all from comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually any transaction: foreign current deposit, daily business transactions, savings and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawals at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposits from South African residents, international money transfers and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscriptions, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Forex, Mama Money, Mukuru and World Remit. For more information on registering a company in South Africa and opening a business account, please contact Mukoma Owen. Ndo vanopedza basa. Garema babata number dzavo gedza ndigare ndadedzera. It's +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza zvekare +27 73 302 1868. ndo panobatika Mukoma Owen veEducation Research vanokubatsai kukubatsirai pane zvinhu izvozvo, ende chazvakanakira ndagara ndataura kuti vari reliable and affordable. Vanokuitira zvinhu izvi uri padheni pako wakatorara, uchitoitawo uri kutoitawo, wobva watogara watobatsirwa navo. Saka garai mavabata nhamba ndo dziri paflyer rakanakanaka ramuri kuona iri. Zvinongoratidza kuti vakarongeka. Kurongeka kunotangira pane zvinhu munhu zvaanenge ainazvo, so unongoona kuti apa andidyirwa mari yangu mahara, ndo zvinodiwa kaizvozvo. Saka garai mavabata vakubatsirei zvinhu zvenyu zviendeke.